My father. So guys, ndofunga takapromisa kuti tichange tiri panapa. So igwe chirega kunditimba akunditimba kumusana akunditimba. So guys isusu itsika yedu yekusapota zvatinosapota vaunzekaaoti zvatinodi uya panapa mama monere uyu director Naiza boom wapindira vaudze kuti itsika yedu kusapota zvatinosapota atika baba right apana kusapotana kati kasasapotana hapana zvatikuita hapana kuva tinetienda mangwana ndinosi pamwe chandoulongo something tikaregera kuuya kuvamwe tichazosapotwa nani hapana nosapota saka tiri kuti zvanhasi anditi nechaunga chamuri kuona chauya panapa direct zvinorevei kuindustry because imimi ndimi vanhu vachona zvinorevei kuindustry zvinoreva kuti movie industry yakuenda kumberi yamani takuwa pasi because zvatoitwa namomzika vatopa example kuti zvinoitika saka zvinofanira kuramba zvichiitika ende zimbabwe zvinoitwawo kunigeria muzimbabwe ngazviitwa yamani ngatibatane tiende kumberi tikasabatana kuti hatiende kumberi vijosparks imi ndimunopusha industry zvakanyanyisa muchiona vanhu vachiuya zvepaonline zvasiyana nezvekuuya paground muchiona vanhu vakawanda vachiuya kudaizo pane vamwe wabva kuona Mutare Gweru Kwekwe all the way from Nigeria zvinoreveikwa munhu zvinoona kuti pane manyedzo zvatovhira patinovanarano kesi yatobhureka ipapa iziva vati isusu sezimbabwe takaita rimwe level ratatoorera ngatisimbone saka it's a good news for industry alright saka guys next time iwo kana usina kuuya ukanzwawo pachinzi Naiza boom vari kupremier auya besides kungoona movie pane pachitospaka ndofunga muri kutongoona chekai zviro zvichitomeka sense aiwa chiti much love otherwise director